Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Hanzi vanorova pasi kana chatsva, ndo zvaitwa naProfet VaWalter Magaya handitika. Zviri kunzi mukomana haasi kuwanika panzvimbo, zviri kufungidzirwa kunzi aiwaka apoya atiza munyika nenyaya yake iyayi yatakaita nezuro kuti pane munhu akapondwa pahotera pake handitika. Saka panapa ndine umbo wandoda kukuratidzai muzvionera mega kuti ndo pasvika nyaya yacho kuti aiwaka mukomana arova tobo handitika. Saka ndisandapinda munyaya yangu iyi ndongogara ndichingotaura kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo, toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Right, mahwani tinogara tichitaura kuti vanhu ngavarongeke mukati meupenyu handitika. Wovhurawo ebank account, zvinhu zvako zvoita sei zvogara zviri mugwara handitika. Saka bata Michael panhamba idzo dziri pascreen apo, woti Michael ndabva nekuna DJ Holly wataura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho anokwanisa kutoita sei kutotivhurira ebank account handitika. Saka bata Michael panhamba idzo wovhurirwa FNB account, zvinhu zvako zvoita sei zvinhu zvako zvoendeka, zvopinda mugwara handitika. Right, reka ndipinde munyaya yangu yandoda kuti ndikuratidzei panapa, muita sei muzvionere mega kuti aiwaka. Isusu hatitaure kwatinenge tisina kuswera, and hatitaure zvatisingaita sei zvatisingaziye. Tinokupai umbo uzere mozvionera mega handitika. Ndo post irapoyo hanzi VaWalter Magaya flees Zimbabwe after a gruesome murder of own bodyguard. Nyaya yacho mva yanzi irimo mucomment section handitika. Ndopai panogara ndichitaura kuti nyaya idzi ndesingataure nyaya dzemusoro wangu kana kuti nyaya dzandongofunga ndakarara, aiwa dzezitori nyaya neumbo dzinenge dzatoita sei dzatobudawo kudhara handitika. Zviri kutaurwa apo musoro wenyaya kunzi vaMagaya Votiza muZimbabwe handitika. Saka ndo tsamba iripoyo musi wa6 September irikutaura ranzi, Dear Zim are you aware VaWalter Magaya has fled Zimbabwe? Papaiswa question mark kuti mubvunzo uri kuziva here kuti VaWalter Magaya atiza munyika zvamanje handitika. Zvikanzi, we can't see him anywhere near his Yada hotel where his bodyguard Liberty Chinembiri was killed at work, and he has clearly left Zim the same way he has gone during rape cases. Hanzi atiza muZimbabwe matiziro aakamboita pakanetsa nyaya dzake dzerepi painzi abata vana zvibharo, madzimai zvibharo. Zvibharo kana zvawanda chinoita zvibharo kana chibharo chinongoramba chiri chibharo ameno. But ndo mazuva acho ari kunzi matiziro aita yayo ndo matiziro futi aangoita sei aangoita handitika. Zim please get to the bottom of this now before it's too late. Anonymous. Uyu munhu zvikutora kuti munhu ari kutoshanda paYada hotel asitumira mukoma Simba chikanza kuti ndo zviri kuitika. Mukuru nhasi hatinambobvira tavaona vambotiza kuti mhepo ita sei idzikire, kana kuti vamboenda kunoona n'anga yavo here, vambobatsirwa here. But nyaya iyo muri kuiona, mashoko ayo ndiyo aya ari kutaurwa aya kunzi hanzi, are you aware kuti VaWalter Magaya has fled Zimbabwe? Muri kuzviziva here kuti mukuru aenda handitika, and mukuru is nowhere to be found pahotera pakaurayirwa bodyguard rake. And katoreka game kake kekuti kana pamboita nyaya dzanetsa, nyaya dzapisa, anombodisappear, ombopinda mubako, ofuga musoro, ozobudikira time.
ndo nyaya yatiri kuita sei yatiri kumhanya nayo, ndo nyaya yatiri kuita sei yatiri kufamba nayo zvani zvamanje manje handitika ma1 chaiwo ndinonge munhu akandifonera nezuro zvikanzi ndiri kuPretoria ameno kuti hapana zvamunokwanisa kutiitirawo here nenyaya yavaMagaya takabvisa mazimari akawanda takazongodzorerwa mari shoma ameno titoita sei. Ndikati aiwa nyaya idzi ndo dzatinofambira, ndo dzatinotofambira manje idzodzo. Saka ndichauya neinterview yacho, full interview, tokuudzai kuti vanhu toita sei kuti mari dzenyu dzamakabirwa patire tichikuudzai pano pamune muchiita nharo muchienda ikoko, but kana mazosvinura manje manzwirwa nyasha naMwari munenge makudzoka futi kwatiri wamaimbotuka futi makuda rubatsiro futi handitika, but zvisinei hazvo aiwa nyaya idzodzo toita sei tinodzifambira toona kuti toita sei handitika. Saka ndichaya neinterview yacho ndokuratidzai kuti what's the next step, toita sei kuti tirambe tichifumura mbavha idzi dziripo pakubira vanhu handitika. And then yesterday I had promised kuita interview namukoma Jeff Judah. Mukoma Jeff Judah zvamanje manje havasi kubatika, vari kupinda mubako. Vanga vakati tina 8 o'clock tinoita live, but dzakusvika 8 ndikavaisira tsamba zvikanzi pakaipa wena, but I will try. Phone yavo yamva yatadza kana kubatika vandangota sei vandasiyana navo handitika, but ameno kuti tichambofambira futi nyaya yavo tomboona kuti vari pachokwadi here chaizvo ngoma Jeff Judah kana kuti vari tongotambisirawo zvavo nguva vanhu, kana kuti vari kungonakirwa necloud kuti vanhu vari kungovafollowa wombovafunga kuti vari kutoita zvinhu chaizvo pasina kana chine musoro kana chiwani chine direction chiripo handitika. Because kana uri munhu wevanhu, kana wakambopa update kuti tichadai so tikazoita kana kuti tikazotadza, unofanira kungodzoka kuti aiwa genga rangu muri kuona takatadza pakati nepakati because of zvakati, but ngatichidai so tichiita sei tichienda kumberi handitika. Saka ndichaona kuti ndo package sei nyaya yavo ndo yanayo futi panapa, kana ndichamboedza futi kuvabata nhasi toita pre-record tozoya nacho for live streaming panapa handitika. So ndo nyanga chingofamba nayo. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, musakanganwe gwenzi rephytomed handitika. Gwenzi rephytomed ranetsa zvamanje manje, ndo gwenzi riri kutora mari, ndo gwenzi rekuti unofanira kugara naro mumba handitika. Ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita zvirwere zvakawanda, bata nhamba dzirapo, bata nhamba idzo dziri pamusoro idzo dzakanzi koni kana dzakanzi fochi, kana uri muSouth Africa kana uri kuZimbabwe wobata nhamba idzo dzakanzi nyari idzo, ndo vanhu vacho vanokwanisa kukubatsira vokuitira zvinhu handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the group behind the scenes, tokuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.